handisi kuda kurova imbwa nakaviga baseball bat mavanga andinawo muda kuziva akapet chaitemura chakogocha hanze zvakatanga sei. Let me tell the truth before my tears start to shed. Blood is thicker than water, cannot define me what it means. Kungelena piwa jagwa mu town, I'm so confused. Them dada poka kita Rolex pretend to be. As a kid I believed them, I didn't know I was deceived. Years later chikafu nanganda kupema shangu nempachka dzangu angosara maringinya seri. Years later chikora pana aibhadhara pakapedza ishamwari kwandiri zvakakona ngangozama kumanya kudikitira ndichishima musodzi eropa ndine manga nopinda dora ganda rangu ichingeleta zama kushinga ndichishisha kusara musoro yaya kubva kumusha yaya takapotsa tarara musango kapepe but Daddy God vakazongopindira tikapinda muchimota chemoto ichocho chi5 brigade. Iwe aya ndo ainzi mawana but tikazongobuda nepaburi retsono. Daddy God vanozongotirangarira tinozongobuda nyange pakaoma ipapo. But aya wangu ngatimbovheka patakagara vanavo timbotendera kumashops pamwe tingangonhonga mari wangu. Sikufamba unotyisa wena mumashops nounongotsika madomasi evanhu usina kana dola muhomo. Unotofamba ukatarisa pasi kuti usatsike madomasi evanhu plus kana uchitofamba ukatarisa pasi unoona ngosangana nechidhola chakarasa muswe chakadonhetswa. Vanechikoro mazuva vari kurasa kamari unononga chidhola chakatsemuka wangu takachinama chakatotenga. Ndakanzwa kuti vana vadiki vari kudonhedza mari saka nhasi ndotofamba ndakatarisa pasi singaiti. Handii baba. Madiski yenyu ndabva kurowa hit song yangu. Please support local talent. Then artist muyowani hit song uyamtenge hit song yangu yowani. Ndibasirayo ndipewo support. Unaka business uri kuitwa nemufeso rekutengesa madiski ndinyu artist ka. Iwe jetira tikwanise kutitanga here. Manya madiski tomaona kupa. Iwe tinotengesera vanhu mablank disc. Iwe ndepapa anozodzoka achiti CD rako rina music. Tinenge tatodya mari tatotsinja posto. Tinenge tatovapo ndere kuti takatongotengesa ka tobva tatongotiza pabosi tochinja posto apo. Bosi tinorohwa takazvirega. Pachazokuenda munhu kumba kunoteerera tinenge tatodya keshi. Kuimba kwacho munogona here kuti nini handigoni. My streets such a piece of bad. Yeah, we going hard. My streets like on my back. Yeah, we going down. Nyango shaka umani ande mofa. Ndoda kutambura ndema. My streets such a piece of bad. Yeah, we going hard. My streets like on my back. Yeah, we going down. Nyango shaka umani ande mofa. Ndoda kutambura ndema. Akula kundi stade, kunge baibel. Kuda kundi ruisa. Madiski enyu tabudisa hit song madiski manyama. Uyamunzwa hit song nyama tipeo cash. Muchisupport wose upcoming artist. Yamutengo madiski edu ane brand new song hit song. Uyai vanhu weye mutenge hit song edu. Tamirira support yenyu vanhu vaJehovha. Uyai please tenga itione. Kubudisa imwe hit song uyai mutisupport. Madiski enyu aya muri maartist here munida zvokuimba. Saka chinzwema manje nyaya apa. Ndikutsvaka 2 maartist anotanga kuvhura show yangu mangwana. Saka naune hit song uri artistika ndochatanga kuperforma mangwana pashow yangu. Ovhura musangano. Wakamboperforma pastage before here? Ndakazvarwa ndichiperforma boss. Okay. I like the confidence. Thank you boss. Saka zvachaita mangwana ka uye pakona Jason na okay up. Mangwana na 10. Ngopedza kuperforma wanakidza vanhu ndokupa $500 American. Sorry kids, takati umirira tikutemba newe. Every Christmas yaita kunge funeral kanyama kwenge kurima msibu
sekutengesa madrugs akabanwa to the people. Headphones and mic musa tipo ichiri hipo. 500 American guy. Ndedi baba. Tapinda baba. Baba. Manje mimi mnokona zokuimba erezvi. But 500 American yakawanda ndakungotorwa. Ndatu artist izvi. Ndakutoimba. Ndatotanga nawo. Saka bhande padheni ka. Tinopractice manje. Kuitira show kaya chaurwa. Tapinda mukati chamjam. Saka manje song togadzira ipi totanga unyora here. Jirafuka. Saka song isingazikanwe. Chingotenderera pa internet pawa. Ungotsvaka song kana upcoming artist munyowani. Asingazikanwe vanhu. Ndoya ndotoperforma iyoyo. Ndikanimbokufilisa yaka kana kuwana. Playo tinzwe. Ndiyo chai. Why don't you tryna be real one? Why don't you tryna be real one? Why would you act so surprised? In on the life, in on the life, in on the life. Why would you act so surprised? In on the life, that's the price. In on the life, why would you act so surprised? In on the life, in on the life. That's the price. Why would you act so surprised? In on the life, in on the life. That's the price. Pura pungwa limeso uone usati wapinda morima. Ane kuda kuzochaga wava mwenje. Mtenga mburo mbimbi ndoga wapuchi jitutuma. Ladies and gentlemen, that's the two artists, my upcoming artist Anopeza, Tina Crumbs, na Baba Manevo. Sana for out kutaka na Crumbs ndo warutaka urwa na marabo kusotera Baba Manevo. Pa uri kuzama kwira fake out. Why don't you tryna be real one? Nasi ndinopedza masports, Jirafu. Tumbo waipa tunamo tukwese tukutinetsa tu. Ni 500 American. Yakawanda ka 500. 500 American ndedu baba. Hapana momu nachaitora. Tatopinda. But inzo baba. Akasoka songa kata downloada. Why don't you tryna be real one? Why would you act so surprised? In on the life, in on the life, in on the life. Why would you act so surprised? In on the life, that's the price. Nzeve dzako dzichiri kunzwera. Kuda tunokweshwa kunogezwa unosukwa nzeve dzako uchayazonzwa. Iwe ndiyo man ndasoterera. Asi ndiyo wena. Saka ari kuperforma ndiye muridzi wesong. Baipa. Saka toita seya. In on the life, why would you act so surprised? In on the life, in on the life. That's the price. Why would you act so surprised? In on the life, in on the life. That's the price. Pura pungwa limeso uone usati wapinda morima. Ane kuda kuzochaga wava mwenje. Mtenga mburo mbimbi ndoga wapuchi jitutuma. Are you comfortable? Right, Baba Manevo ndima kunopinda kazese. Musachke. Indai andima makazorwa pa stage. Ndini Baba Manevo. Right, Crumbs wapeza urwa sports hour, right, kwakuya. Baba Manevo, baba, chapina ma stage, Rowe Mdara. Baba Zimba DJ Mira kan DJ Mira DJ. Ndino Baba Manevo. Asi ndikurwara handisi kunzwa zvakanaka. Chirega ndingokuimbira wakapela. Jehovha musaite chitemwe nemakeni. Uze disappointe. Uye disapote 500 American. Teti godi ndionezewo pane keji. You Baba Manevo achkorwa. Baba Manevo abirwa. Baba Manevo achkorwa. Baba Manevo abirwa. Naga birwa utsen, hey, naga chema bawe, hey, naga birwa utsen.